manje ndoziva hangu kuti nhasi takutotaura tichipembera kana kuti zvakazoita asi ini ndinoda nyaya yangu Poshi toda kuti umboyazombondudza kuti pawaenda kubhawa bozonazwa kuti uri munhai vakanga ari mumba make pawakamboenda kubhawa kuti ainge iri sei experience yekubhawa zvakawazoti inini hangu rega ndiite zvokugara nemunhu zvakamira sei kubhawa ini kubhawa ndaitongoendawo zvokungoti hapana zvekuzviita kozi ndanga ndaneta nekufirwa nevarume 3 vese varume vakafa ndo dambudziko racho iro rakaita kuti ndiende kubhawa ndichiti kuti ndiroro nemurume varume vese vaifa saka vekubhawa ko hapana here wasingatyi here manje kuti nhasi ndinogona kusiya ndofonerwa unzi client yako yafa Sekuru Musunda Gore iko kwandinoenda namostoking ku downtown tino ndadzoka zvakare mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagia Okampurwa. Ndichikuchingamidzai muzuva ranhasi tiripo pachirongwa chedu Testimonies with Sekuru Musunda Gore. Kuna kutanga kuona chirongwa chatinosangana nevazukuru vakabatsirwa naSekuru Musunda Gore. Sekuru Musunda Gore regai nditi vanobatsira mubatsiri wechivanhu, anobatsira nyaya dzechivanhu dzakasiyana siyana, matambudziko akasiyana siyana. Saka chinenge chichiitika muchirongwa ichi tinozosangana nevazukuru vavo, vamwe vakabatsirwa tichingokurukurawo navo. Tinozviitira kuitira kuti kunogona kuita mumwe agere mumba ane makore achitsvaga rubatsiro asi achishayiwa ane dambudziko rimwe chete sere uyo watakagara naye pano tichikurukura. Iwo kana uchinge wazvionera wazvinzwira kuti iniwo ndine dambudziko rimwe chete ero I've got the same problem, aiwaka unongozongotsvaga kuti osvika sei kuna Sekuru Musunda Gore. Saka ndati ndingokudzai kuti ndozvatinenge tichiita pachirongwa ichochi. Saka inini ndataura kuti ndinonzi Sokostina, ndikada kuziva kuti ndiri kutaura nani. Ndikutaura naPoshi Makina. Poshi Makina, right. Poshi Makina iwewo ndofunga muchirongwa chedu uri mumwe wevazukuru vakabatsirwa naSekuru Musunda Gore ndizvo. Ndikada kuziva kuti iwewe raiva dambudziko ripi rakazosvitsa pakuti unosangana naSekuru Musunda Gore ubatsirwe zvako zviiti. Kushade kutangira. Yes. Ndikushazva kutangira papi. Dambudziko rangu raiva rekuti ndikasangana nemurume kana ndakarohwa nemurume, murume anofa, ndambopinda mubhawa ndichikada kuti ndiite marriage ndigare mumba kudai so murume aifa. Asi ndakazosangana neshamwari dzangu dzikanditi kuna vamwe vanonzi Sekuru Musunda Gore vanogara kuZimuri. Ndivakanditi dambudziko rako iri nhasi ukaenda kwaSekuru rinopera. Ndichisvika pamba paSekuru ndakakashamara singaiti, ndikati manje matara awo ndinomakwanisa here matara awo nezvapari pamba pacho. Asi ndakakwanisa kutsvaga mari ndikapinda mumatara aSekuru. Ndapinda mumatara aSekuru, Sekuru vakandibatsira dambudziko rangu kana ndisingafungiri. Ndaishora ana Sekuru n'anga dzese ndaishora, asi pandakasvika paSekuru Musunda Gore aiwa zvinhu zvakandifambira. Kozvozvo ndane murume ndakaroorwa, ndatiwe mumba, ndakambotya ndikati ndasangana nemurume yada kundiroora uyu achafa here murume uyu. Asi aiwa ndinotenda Sekuru Musunda Gore vakandibatsira kozvozvo ndatiwe mumba ndane murume wangu tiri kutofara. Makatogarisana? Takatogarisana tisori pamwe chete izvezvi. Ndizvo. Ndida kungodzoka kumashure pane pamataura iwewo Poshi uchiti ndaingoti ndakasangana nemurume aisvika pakuzongoti tadanana over afa. Iwewo here unewo here zvaikonzeresa kana kuti pawaimbofamba kana kuti pane pamwe pokuti unogona kunge uchitoti ndichikura Sokostina ndaingorota hope kana kuti pane zvinhu zvaiitika muupenyu zvandisinganzwisisi? Ini zvona ndisinganzwisisi ndezvokuti ndaifamba kwese kwandaifamba zvaingonzi nemashavi enjusu. Saka ndo zvinhu zvaindinetsa ndinza kufanira kugara mumba mukufamba kwese kwandaiita. Saka iwewo pawaingoti ukangonzwa kuti pana aizozvigona here kuchigasa kuti wangori kutaura? Hapana, kwaingova kutaura. Ndaingobudisa mari ndichiti ndibatsire but hapana zvaifamba. Ndazotsvagawo shamwari yangu yakandiudzawo kuti vanonzi Sekuru Musunda Gore. Ndakabatsirwa naSekuru, zvinhu zvangu zvaita izvezvi. Zvaita. Inini manje ndoziva hangu kuti nhasi takutotaura tichipembera kana kuti zvakazoita. Asi ini ndinoda nyaya yangu Poshi. Toda kuti umboyazombondudza kuti pawaenda kubhawa bozonazwa kuti uri munhai vakanga ari mumba make. Pawakamboenda kubhawa kuti ainge iri sei experience yekubhawa zvakawazoti inini hangu rega ndiite zvokugara nemunhu. Zvakamira sei kubhawa? Ini kubhawa ndaitongoendawo zvokungoti hapana zvekuzviita kozi ndanga ndaneta nekufirwa nevarume 3 vese varume vakafa. Ndo dambudziko racho iro rakaita kuti ndiende kubhawa ndichiti kuti ndiroro nemurume varume vese vaifa.
saka vekubhawa kwa hapana here hawasingatyi here manje kuti nhasi ndinogona kusiya ndofonerwa unzi client yako yafa. Kubhawa hapana kana munhu aimbofa asi ndikangoti ndipinde mumba ndiroorwe chete murume aibva afa. Kubhawa hapana kana murume aimbofa. Alright. Kungopfuura hangu uri ikoko kubhawa kwacho koko zuva raunoti hai iri zuva iri ndakarara navarume wako ndakarara nonga ndiri kubhawa 4 varume ndovandakarara nawo 4 ka1 Poshiya saka waisafunga here kuti nhasi zvangu vane varudzi ndinouraya ini ndaingoitawo but mupfungwa dzangu nemwoyo wangu ka ndaingoti sezvo ndikutsvagawo mari kuti ndiraramise mhuri yangu. Aiwa asi nhasi taakukurukura tichifara zvedu avanemba variko mutiko ndianiko wababa kumba vanoyera tembo aiwa chimbombera tondo aiwombera tembo tinzwa sombera aiwa ombera tembo handikwanisa neufaro wedu natembo aiwa tembo vari kundigonera vari kukugonera ndizvozvo handiziyeda kuti tisvika pakupendera mashoko ekupedzisira aungada kutaura wakatakatarasana kana takanangana nasekuru Musundagore nekubasa rwakaitwa kunevo vari kunzwa mhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe ndinotenda nekubatsira kwandakaitwa nasekuru Musundagore. Kune varipo kunze kwane matambudziko aiwa ndinotenda kwasekuru vanobatsira chaizvo ndizvozvo. Iwe wakabatsirwa? Aiwa ndakabatsirwa ndatove nemufaro mumba mangu takutoda kutoronga mhuri nemurume wako. Aiwa tinotenda wazvitako Poshiya. Ndichidzoka kwamuri mhuri yeZimbabwe ndatara ndichiti chirongwa chatangonza chinenge chine nguva pfupi asi ndeve vamwewo vari kubatsirwa kana kuti vakabatsirwa nasekuru Musundagore. Kana iwewo une dambudziko serimwe chete irori aiwa nhamba dzasekuru ndidzo dziri paskrini idzodzi unogona kunovabata. Ndoziva kuti nyaya dzewanano kunyanyanya kumadzimai vamwe tanzwa nekukwira nekudzika kuenda kumakomo tichinamata tichiita fasting. Iyi inyaya dzinoziva kuti madzimai abiyangu kuzoti waroorwa zveshuwa zime pane pangu panenge pakasungika saka ndoziva kuti kune umwe anogona kunge ane dambudziko seranga rina Poshiya irori aiwa ndatara ndikati chingochimbidza wakananga kuna dhokta vana kuti chamangwiza panyaya dzekurapa zechivanhu izvozvo. Saka ndangoti iprogram yekuti tikurukure tichikurudziranawo nevamwewo vanenge vachinzwawo vazukuru vakabatsirwa nasekuru Musundagore. Aiwa regai ndikutende nekuona chirongwa ichochi tichidzoka zvakare kunotovo vamwe varimo izvozvo vari kuona vazukuru vakabatsirwa nasekuru Musundagore vanogona kuti Sokostina ndonodawo kuuya kuzogara pahot seat apa ndichiudzawo mwe kuti ininiwo ndakanga ndisingabatiwo mari chishanda ini ndakanga ndisinawo chaibatikawo mukati meupenyu hwangu. Aiwa nhamba dziripo futi zvakare paskrini ipapo munongotibata moya mogara pahot seat iyoyo tichingokurukura pachirongwa chedu Testimony with Sekuru Musundagore. Thank you so much for watching. Until we meet next time, don't forget to like, follow and subscribe. Ndatenda.